Hapana kuita manzwi okuonekana, hapana kuita nguwa yekuonekana. Wakaenda takarivara takavarairwa. Mari ndiye aive chikonzero, mwoyo yedu ichiri kudzimbikana kurwadzikana, uku misodzi ichiri kuyerera muchivande. Tamirira kuzadzikisa mutumbi wako kuti uzorore murugare. Tichiti tapiwa zuro ndizuro, nhasi tinoti tasuwa pafiwa, zorora zvako tapiwa. Ndorangarira paye ndichiti takura nguva yako unange kubindu, ndochiti usatambire kumadziva anonyudza. Ko ndaizivei tave nemadziva anofamba, tafadzwa shamba, tapiwa makore sinia, waenda wepamwoyo tapiwa. Kubirwa chipo choupenyu naasazita tapiwa, wokubatirana mwoyo yavo ine minzwa inobaya samadhorofia. Havo kukukwezvera kushuga sevanokuda, richingonyura zuva wokuita kanyama muchikomo chiya, waenda wepamwoyo tapiwa. Ndini wenyu Menas Chibanda. Namba dzangu +264 81 700 2800. Thank you so much. Mwendo obrigado. Please support our YouTube channel. Muchida kumaketerwa ingoti bata mavideo edu molaika, kana subscribe wakaipa imi wacho wanoita zvigoita. Manasi team tinokutenda. Manasi ndiye ane chimuti, saka imisisi buti pakange paita nyaya ngadzisa kupotsa itaramba maya.